Taure magana bena. Pakutanga zvakaitika chokwadi handira Namuramba. yes pakutanga ka pakutanga makaramba kairi kana kakatoke ndeke chipiri kana ambo muramba wewe mtura umto izwe izwe kuti paakauya pekutanga akauya kumanikutika tusiri kumba kwawo ndikataurira kuti ana bambo uya mtiri pfuma ino ndikaape pfuma aya kechipiri apa hanzi kumudaidza mapazwa ndakandoonawo uya pambapo ndakapisa mari hayi kupisa chai makaroora kusvike papi ndakaroore kupise kusvike pa ndakabate hafu yechipachuma mishana makabvise papi mamunhukuruba mombe ndakabvise 4 ndatsvakira ino zvese watsvakirira mabasa vakafisa mari andisikainibhuku racho basa andisikainibhuku racho asi akandisika nebhuku racho makabereka nangana ana 5 vatano vanarorwa here hapana musikana hapana musikana mana musikana vanarora here basa hapana asi tarora tarora vese makarora nini mati makaroora gore ripi handichariziva kakare kakare ine akomana arori ngei akomana arori ngei umwe wakamborora akatsveta imimi makarora nemukadzi chii chakaitiyo kuti muparadzani kuparadza iye ndiye wakati handichadi imi makatambira nemurume ngei kwete asi kwete ari kuita aiwa hari kuzviziva pamusoro pavo imimi mwati andimi makada muchadi munhu asi pekutanga kana ndakateerere zvakanaka makati kuro ndakabvisa haungabvisire munhu iroku kuramba pazvinoro kuti izwi rekuti handi munhu makada muchadi murume harizoitiba pekutanga hapo ndi makada muchadi chii hamuchadi murume hapeno kuchibvira ngokuti matokonisema ine kuti ndakabvise chii ngokuti azi akabvise duro pekutanga abvuma kuti pekutanga hapo ndi ndakaramba asi wakazoteere kunditora kairi saka akakaapetapa asi pekutanga ndi ndakangati ndobva akabvise duro paataura kuti duro ndakabvise pekutanga akazoteere kutora kutora kechipiri kana kechitatu mapazwa handina makateera penda handitotera pese hapana munhu hapana chakatera makachindorambwa batwa vausezvanai handisi kutera handisi kutera mapazwa kana kugumisire kuwe kwaiti kwako handina munhudaidza atoe pambapo akandidaidzwa ngemudzimai pamushoka mapazwa tomataura ndio baba yao ndio baba ndio inowaterwa here ndiwo masvita mwana akauya yanzadzi yangu akauya ichiti handichadi murume auya ndokudzoka ipapo zveshuwa ndabva takonfema kuti wati auchadi murume zvakanaka chigare pamba mwanangu mwana kosenza aende kosenza by then anga achine wana 4 vakaenda kosenza atorambana vaenda takazongozwa kuti uko kwatane mwana wechi5 mwana waberekwa hatina kuzoshukuru kuti arambana chaakazoita vakazouya imwe nguva tisipo pakungouya nemidziyo yauyo pakuya kochete pamakabva aenda hapana akamubvunza hapana akamutsvaga vatanyarara then obva adzoka koshandazve adzoka koshanda ndobva ateera nazvo metovaionana sei pazimwenye vaishanda waonana takangozoona pasha akuya kumba achituya mutore mwana uyu tore mwana wedu uripiko takati mwadu akaenda koshanda kasaya mutore mwana uyu isusu hatiteende kuti makazo imwe dzidzo muchirambana akaipanapa
makapana nenduru tikakugashirai. Mwana akazoberekwa mukazobereka nemwana ngemisikazwa yekuwira nezvimwega hazvina dambudziko asi tichabatana mberi. Nenhasi unozve maakutiitire mwana wenyu tichamutora tichiti wabvepi. Kana iwo wati iwo hauchadi mukadzi wako sezvematora akamuitaka, enda utore mwana wedu uye naye pamusha. Kana ungoiva nemwana wedu isi period. Now ndakuti dzoke zvishoma shoma ndokupa mubvunzo wabvunza kuti iwe bhiki paseminary yako ndaikumuri mundiverengero zvakanyorwa. Ndingazodita jump start. Simudzoka pamba pangu iwe wakabva wabereki wako kurorekera uchandivi. Ndope ndayakora ndichatangira nyamba zvese ndinongodzoka ipapo. Saka chakaita kuti ndidzoke pamba pake inyaya kuti uyu wakanditeera. Anditeera wakazondipa kuti mwana tawirirana. After tagara wotume hama dzake nekuti kuti achandidi asi apa ndakuchusa ndane vana. Ndane mumwe mwana wechi5 wakutume hama dzake kuti dzindidzinge pamba. Now inini kuona kuti mutemo unoti chii kugara munyika. Ndobva ndaenda kosika Musasa. Ndabva kumusasa ndobva ndaenda kucivil court kwaMutare. Then ndaenda kwaMutare issue yangu yabva yatongwa in favor of. Saka zvada manjika ndopa achizoona kuti nguva isanga akashaiwe pamba nekuti ndakandiramba. Wazogofa mujoti mangari nekuti pave netsamba yekuti pane vanhu vazi ndapuwa protection order. Ndopa kuziva kuti appeal kuno kwakumaranga. Ndo chimiro chenyaya chekuti saka ine kudzoke pamba kuda kuchengeta vana vangu ndiri pamusha pendakaroorwa. Iri gari resuta kangu tarambana nekuti wakazodzoka kuti ngatite revive rudo rwedu. Inini makazobereke muoneshe mhamborama pamusoro handisi kubereke umwana petakandorambana ani akaberekwa iwa ndo akaenda nawo. Hapana mwana futi akazoberekwa futi Wechi5 hapana petakandorambana ipapo makabereka nangana ndine 5. Saka anayo akaberekwa iwo ndo petakandorambana ipapo. Timbobvekwa muri mwana wechi5 makazobereka muchapera. Ndakaberekera ipopo Makudzoka kekutanga ere kana kuti kechipiri. Saka makabve pamba apa mune wana 4. Yes. Uyu makazosangana tina baba kuti mutizogadzire Pamba ipo zvakatogadziriswa ndakauya nehanzvadzi yababa wangu inini. Kwakuya kwakugare pasi kwakugara nawo pasi apa. Nyaya yagadziriswa kudaro tawirirana. Takabva tagara zveshuwa mimba yakabata. Mwana uno kutotaura kunoku ane ngowa 2011 ane 13 years. Pekutanga mwanga mwaenda gore ripi? Kutanga Muzobara 2011 pekutanga pacho mama enda 2010 na 2009 29 2009 papa imimi wacho wao ni papa rubvunza mambo kuti mwakazobara mwana wechishanu. Nguri mataurira ita. Pane basikati kusanangura mwana wechi5 mwazombosangana futi ndipo mwazobara mwana wechi5 asi apa mama bara na 4 akandienda musoko ndi aine 5 ndobekumuseni aine 5 bazouya achitobeka mwana futi hapana petakamugadziriswa mapaswa hapana munhu kamudikiriza pachezvikuchi mapaswa akauya akasvike pana ake akatuma ari kuzendeyamudaidzi hama dzenyu mupaswa muuye pana apa titaure nehama zvanyu dzenyu mapaswa saka akaenda hapana hama dzakauya mapaswa akati akanyepa kuti ari kuuya soudunouya pana chakauya mapaswa zvese zvikuzivi ana 5 ya ndikatobeke kuti tangapo chete akatisana paane 15 years pati ane 15 years ngatofura 15 years kasiyana kuti ana anga aripaano atauma basa muzondipirisano ndati kuti
muchishupana nyaya yekushupana kwenyu musiyane kwaane 15 minutes zvakachipa nyaya yekuti 15 wakusediro ndei mukazi vaimutaura kuti haachamudingei zikayandibvunzeyo kuti wachisimu kuti musiyane nemurume kwenguva yese yatauraii zvakamudikidza ngei pamusoro chakaita kuti duro inini ndanga ndisina ndingati musi wacho waitike chiitiko ichocho ndakanga ndiri kubva kuchechi asi zvandakanga ndichibva kuchechi wakabudise mare yekupa ava ndimai vangu saka ndaritenda kuti yesi ndini ndakaribvisa ndimai vangu inini vanondibereka asi ngekutsamwa chii chamairambaniswa chakapindira mai mukati chini chakaza kuti mimi mumatiya nhaurwaya iri kutaure murume wangu baba ya ndazonga ndazouya iyewe uri kunehama dzake runditi ndine chikwambo baba uyo une chikwambo ero ndingataura kuti ana angu ipopo ndikautachuka ana changu ndakadinga ari kuchema chemo kuti une chikwambo nyaya ichangamire iyi uyu kuti ari kuti anechenge mukadzi kana kuti uyu uri kuti ndinozi ndine chikwambo inode kufamba chikwambo chitsvaka tichitsvake kuti imimi uyu uri kuti waiwa ndichakuti baone chikwambo iwo imimi ukutopa murume ndinodzoka kuti aiwa ndikagari nemunhu wechikwambo babenyu ari pano tosangane pakati tochifamba tichizvitsvaka kuti chinyi mapazwa mune vamwe vana here vari vasiri vamai avo enyini saka pane hama dzenyu dziri kuti mudzimai wenyimi une chikwambo iwo pachezvawo wataura nemuromo kuti une chikwambo ndihani wana ari kukomplena arikufamba ana matichedze mweya akutaurirwa masoko akafanirwa saka nyaya iyi wachitsingu nemhuri yenyu inode kuti mudini mufambe zvinozwe dare kuti chikwambo chiripo here avo bambo acho wozwawa kuti chiri kushupawo pamukunda wenyu chinyaya chechikwambo munoti kudini munoti kudini ndinoda kupedze nyaya hatinodzoka mukati menyaya tazofamba tazozwe zviripo kuvheneke zviripo ndobve ndinozotaure zvimundotaure munganga mwagadzire kufamba rini pamusoro ichangamira nhau iyi inenge yachinja route no problem aiwa zvikizwai ndinondida iri hangu kare ndinepekuti betinoona kuti nyaya iyi yasvike pakati ndizvozvo isu vatingateereri zvemunotaura kuti ndina chikwambo uyu chiri une chikwambo kuti tione nyaya yacho chokwadi chenyaya yacho ndobva danho rataakuenda sedare ndo saka ndaa ndichiti kuti mubvunzo wabvunze murume pasamoni yake ka haasi kutaura wanga ane nyaya yakasiku nguva yese pamberi kwaana ashanu asikati kuti mwana uine chikwamboka ndoshamisika ndizvo saka ndiri kuti nguva yemaita kuti nguva zvangu arini ini hangu ndi munhu webasa ndingatonga ndatomboende kumusha ndovataurira mwana kuti ndo nyaya iri kuti anhu ofamba sei asi zvivanhu havasi kugarisana wese vanga tingaungana sei kuti tizotaura shoko rimwe chete iro kuti tifambe mukadaro munenge mwakupinde mumakwata pakutaure mhuri dzenyu dziri kumba nekubatikana nebasa chiti paipe munosununguka kana kuti pendinozotume anhu ekumushambangu emhuri yangu kuti tofambe pazuva rakati kuti mwazvitadza izvozvo tokupai dheti kuti ano pazuva rakati chikwawo mukana wekuti neubasa hwenyu munogona kunge masununguka nekunge mavongeka urongwa hwekuti tifambe tozviise pamwe dzuru ndingatomboti nonga after 3 months sei ndiri kudaro basi pamwe ndikuchida kukunedza mashandiro acho kuti uya kwandakaita kana ndakatokumbira haisi nyaya transport chimiro chemasenzere kubasa mwacho no saka ndikukumbire anopiwa evanhu osirafuni kuti muchafamba zodha kuti pa3 months munga mwakuya usazotanga zvepanyowani pakuti mai musvika kutaurika ndobva mataura kuti
kufamba kwemuchaita pano munosiya mari yakati makosti approximately munofunga kuti muchifamba andiwe mari yakati mese munonga matopina matitaurira wachitsi kuneni anokadai nekuti adijasta pacho kana riri dambudziko rine umweni munhuwo wozi hatizivi maifekiti ezviri kuita kwaawa moti vazokude saka taikokumbira iwo imini wabix muti adijastirongwa zvinoite musha kana mwaone kuti no ini ndinobatikana pano unomirirawo semhuri kundofamba badzo unozwa kuti chinyi saka pa 3 months dai mati kondakta yemunhu anonzi Blessing imimi ndi munocoordinator handinoti pamwe mungazondishayiwa imimi motaura Blessing tokupa inhamba motaura kuti panguva yakati Blessing nengadi because tinoambe nyuwani kuzviintrodusa kuti kuna Blessing wotanga kutaura nyaya yacho ngei imimi chicoordinator motipe date kuti ano panguva yakati ndenda pemunodzosa kudai pasingatombonikana mwedzi chaiwo munotaura naBlessing Blessing kudare takapinda kune nyaya yakati neyakati zvino inini mashandiro angu ndine ndakabatikana musi wakati enda unoatenda dare yenhau yekufamba zvakadai zvisingambotori kana zvakutonga makuregerera mukwasha wenyu kana kuregerera handina kupenda regerera ba kuti ndakatofaita hadi ndisvike uno ndaisikatokwanisa kusvika saka nyaya kuti ndichaite kugare pasi ndadzoke kumba ndaifuna kudzoka mangwana kubasa ndakutotora imwe dhei mangwana kuti ndimbokurukura ndichiona kuti musha kwatafamba zvati izvozvo tatakutenderana izvozvozvo kana zvichikwanisa kuti ndizvitafonda kuti wamuchimwe ndaudza kuti nyaya iyi yangati ndichadjasta time yemamataura enyu ekurima chikumbiro chakataura kuti machizwa kuti mozobatawo muchimwe ngekukasika kuti mazviisa pati magwara wamuchimwe saka onini yedare rese rave muripo papo ndimi muchataure dheki rekuti pazobude zvipi zvinobvutsawo awa nakumangarawo kuti wazwa kuti nyaya yapa musachaendawo pamuende kogara ine simuka henyu wachi wamuchimwe wacha kuti pe dheki